Maititi Shumba were spotted leaving the court and a warrant of arrest has been issued for Swaga. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Imikani. So, sekunzi ndirishiskana ndadi ndazodi Maititi kuswatura. There is a complaint on cyberbullying against Swaga ndo yavaendera court and a warrant yacho ndeyekuti he defaulted court this morning. Unodzikama kudzoka kuita munhurume kana watarisana nejere zvakadai. So the issue goes back paakazomboenda kushopu kwaMaititi achida kunovabhulira paground achibva azokirwa mushop. Manetizens are saying Maititi dei vachingovakira havo court pamba pavo o imba yavo pacourt kuti vagarire padhuze nekuti havasati vatanga tese mablogger tichaendeswa ikokoko. Swaga zvaatori murume musvinu. There's a picture yaazobuda ari pacourt akapfeka semurume chaiye, ndokupfeka kwete kupfeka madhoiri. Unozomziva here aisa Facebook yake yakuvaima kudai. So uyu atori murume zvechokwadi. Ko ngavangopiwa ka sell vangogarirako because kufamba vangakuvara. Ko azotya seizve kuenda kucourt. So ndo manetizens zvavari kutaura izvi. Swaga anosora achizvitundumadza pamalive achiti nini hapana zvamunondiita, ndinozodai izvi zvazoitika. Swaga ari kuenda kujere. So since there is already a warrant of arrest, akutogadzirira kuti aendeko. Asingatimbotaura nyaya anombogare piko munhu uyu? Agare kuCape Town here kana kuti kuSouth Africa somewhere kuJoburg, or anogara kuZimbabwe? Anonyatsogara pichaizvo chaizvo. Kana ari kuZimbabwe zvatomuchaira, kana ari kuSouth Africa zvotorawo kutoti atori fugitive. Do leave your comments on what you think. Maititi ndovoga vanobvumidzwa kubhula vamwe here? Because kangani kavanotuka vanhu, but vanhu ava vaendese kuma-courts of law. Recently vaitaura zvekusviba kwababa Juju vachidecida kuti vopuwa here zvinotsvukisa. But now all of a sudden ivo ndo vatena vaku the other side vakubhuliwa navamwe. Imunofungei nezviri kuitwa naMaititi izvi? Is this the way to go, or she's actually chasing cloud kuti varambe vachiita popular, or vari kuita turn back the hands of the law kuti since ivo vanga variko kuchikurubi vari kutsvakawo kuti vamwewo vamboendawo kuchikurubi, and pavanozoenda kunosungisiwa ivo pakazoitika zvimwe vanozongotiwo inini ndaandichibhuliwa. As you guys know, my cases have been coming here nenyaya dzebullying idzi. So maybe vakazonzi vasungwa this time vanenge vari victim kwete perpetrator. Do leave your comments on what you think.